Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazo vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Charlotte Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwese vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi musoro wenyaya uri kuti imba ndeyani iyi part 7. Imba ndeyani iyi part 7. Zvatiri kuita nhasi muchidzidzo mufundisi. Yes. Tinoda kuti tione kuti taziva kuti Satani anoda kugara mumunhu, oti kumba kwangu. Mwari vanodawo kugara mumunhu nekuti vane kodzero, ndo vakasika vanofana kunamatwa nevanhu. Toda kuzonyanya kutenderera papfungwa yekuti kuri kwekuti imba yenge yakembwa kare naSatani, munhu anobatsirika sei, zvinoitwa nenzira ipi, ndopatichanyanya kutenderera kuti unochibatsirwa sei. Nyora pamwe dzakatoitwa sezvatakadzidza kumashure nezvimwe zvinokoka mweya yakaipa pauri, unobatsirika sei. Pasatanyatsosvika ipapo, ngatingoita inenge revision yekuti tione kuti zvakamira sei. Ngatitange nekuvhura pana Matthew 12 verse 43 to 45. Matthew 12 verse ya 43. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Zvino unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inoupfuura nokuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwomunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Toda kutenda. Saka panapa mweya yetsvina muchirungu pastor ndo mademons zvinofanira kujeka. Madhimoni mweya yetsvina kureva kuti Satani nengirozi dzake vanototi imba vachirifeya kumunhu kwavarida kuenda. Vanototi kumba kwedu. Vanototi kumba kwedu chinhu chinoda kuti chijeke ichocho, because ndo pari kubva musoro wedu wenyaya yekuti imba ndeyani. Tisingapembedze mweya yetsvina, but bhaibheri rine matsanangura arinoita richida kuburitsawo kuti zveshuwa pane masimba aripo, sezvazvinobuda pana Luke. Batai munzwe pana Luke 11 verse 21 kusvika pa23. Luka 11 verse 21. Kana munhu une simba wakashonga nhumbi dzokurwa achirinda imba yake, nhumbi dzake dzinochengeteka. Asi kana mumwe unomupfuura nesimba akamuvamba akamukunda, ipapo uchamutorera nhumbi dzose dzokurwa dzaakanga achivimba nadzo, ndokugovera izvo zvaapamba. Usineni unopesana neni. Saka pfungwa yakutaurwa panapa ndeyekuti Satani kana kuti mweya yetsvina akapinda mumunhu, bhaibheri riri kutaura language yekuti anofananidzwa nemunhu ane simba achengetedza zvinhu zvake.
Alright. in other words kuti pane resistance pastor. Ndopfungwa iri kubuda apa kuti Satani akakemba mupfungwa make haadi kutsunura, haadi kubva. Ndopapapiwa mufananidzo wokunzi munhu ane simba kana akarinda nhumbi dzake, akarinda zvinhu zvake mumba, kurinda kunoita Satani akairawana mukana pamunhu haachada kutsunura zvachose. Saka pfungwa iri kunzi munhu ane simba hakusi kupembedza Satani pastor, but muzvidzidzo zvekumashure pane masimba aripo kumweya yetsvina anonoti pfuurei evanhu, panotori nesimba riripo. But tinoda kutenda kuti pamaverengapo panzi anogona kukundwawo nemumwe ane simba, kwakuchireva Jesu mari. Saka tiri kudzidza hondo ine masimba mairi makuru. But kunyangwe ese ari makuru pane rinonokurira rimwe, ndora Jesu ero. Saka tichitarira munhu nemasimba emweya yetsvina, munhu aita muduku anokundwa zvekutoti munhu nemweya yetsvina, mweya yetsvina masimba chaiwo. But taakunoti mweya yetsvina naJesu inokundwa manje, ipapo pakanaka kapo. Saka kungodzokorora kuti munhu nemweya yetsvina masimba acho akamira sei. Inzwai pana vaEfeso 6 vhesi ya 12, iverengerei vateereri. vaEfeso 6 vhesi ya 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namadzishe enyika yerima rino, nemweya yakaipa yedenga. Saka hondo iyi yatiri mukati mayo haizi hondo iri yemapanga, yekukuwadzana nematemo, ihondo yezvepamweya. Iri kutonzi mweya yatiri kurwisana nayo, manzwa madescribirwa yaita, yanzi madzishe, vane simba, vari kutonga murima. Animazvona manje kakuti atori mapowers. Saka mapowers aya anopfuurira vanhu, but iwo anokundwa naJesu. Ndo patine tariro yedu yakanaka ipapo kuti anokundwa naJesu. Saka iye Jesu paakatouya ndo chimwe chaakainga kuti asikoparadza masimba emweya yetsvina, kumasimba aSatani nengirosi dzake. Kuti muzvidzidzo zvekumashure taiona imimi muchitsanangura mamaitiro anoita Satani, like chidzidzo chakapfuura. Takaona kuti chekutanga anogona kuuya fair, zvekutoti ndinamatei fair, ouya akahwanda kuseri kana kwechechi achida kunamatwa, onyengera. Ndobva taona kuti akapinda mupfungwa dzemunhu akagara pamunhu, munhu anenge akuita mafungira aSatani. Ndobva taona simba riri extraordinary. Ndobva taona zvaanogona kukonzera kumhuka nezvimwe zvatakadzidza. Saka kaitirei ikako nemazano ese chiri kuita kuti tizvizive kuverenga shoko. Saka kuuya kwakaita Jesu, shoko richizovapo, yaive nzira yekuexposa, yekufumura kuti tizive kuti hondo yatiri mairi iri kurwiwa nenzira ipi. Inzwai pana 1 John 3 vhesi ya 8. 1 John 3 vhesi 8. Uyo unoita zvivi ndowadhiabhorosi, nokuti dhiabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adhiabhorosi. Manzwa here zvakainga Kristu, hanzi akauya kuzodii? Kuti asikoparadza mabasa adhiabhorosi. Thank you. Haana kuuya kusikoparadza dhiabhorosi. Ndaichida kubva kuti mapapika here kuti Jesu pauya kekutanga haana kufambira kusikoparadza dhiabhorosi, akafambira kusikoparadza mabasa adhiabhorosi. Muchaona patichaita tichifamba kuti zvinyatsojeka kuti strategy yaive naMwari ndeipi kuti tinyatsonzwisa hondo iyi. Iko kuna John kwamuri chapter 2, verengai kubva pavhesi ya 13 kusvika pa14, tione kuti Kristu zvaakauya akafumura. Isusu vanotenda muna Kristu, standing yedu compared nemhandu iyi, Bhaibheri rinotitora tavanhu vapa chidanho chipi? Chakaita sei? Ameno manzwa mubvunzo wacho kuti
pakauya Jesu yes nebasa rake iri rekusvoparadza masimba asatani. Saka isusu vateveri vaJesu kana tamira manje takatarisana nasatani mhandu yedu kana kuti nemweya yakaipa zvinoyerwa sei? Zvinoyerwa sei exactly. Right. Pana 1 John 2 verse 13 to 14. Johani wekutanga 2 vhesi ya 13. Ndinokunyorerai madzibaba nokuti munoziva iye wakanga aripo kubva pakutanga. Ndinokunyorerai majaya nokuti makakunda wakaipa. Ndakakunyorerai vana vaduku nokuti munoziva baba. Ndakakunyorerai madzibaba nokuti munoziva iye wakanga aripo kubva pakutanga. Ndakakunyorerai majaya nokuti mune simba neshoko raMwari rinogara mamuri, makakunda wakaipa. Pane vara riri kuramba richidzokorwa riri kunzi makakunda wakaipa, makakunda wakaipa, makakunda wakaipa. Saka pari kunobuda kuti kana tiri vatendi vaJesu tichiramba tichivimba nesimba rake, standing yedu Mwari achitiona ari kutoti we have victory over the evil one. Ameno kuti victory ukubuda papi pastor? Kuti toda kuti vanhu vagutsikane kuti ondei kunyange uyo ari kunzi ane masimba but tichitenda muna Kristu Mwari ari kuona ari kutoona takarejesta victory iri kutonzi makakunda, kutaura kune simba kwekuti munokunda. Ndo manzira andapaita. Right. Azviziva zvekuti chinhu chakatoitika kare takatopedza nezvacho. Asi ari kuti nebasa rakabatwa naKristu akavhura mukana wekuti tinogona kutokunda. Exactly. Saka Mwari akuona vatendi vese ari kutoti ndinoda kutenda makakunda wakaipa because ari kutoti nenzira yakavhurwa naKristu tine victory. Ndo assurance yekutanga yandafunga kuti dai vateereri vaibata because kazhinji panotaurika zvemwe yetsvina pastor panoita kunge chechi isagone. Ndo panotanga mitauro yekunzi madii kumbofamba zvinotaurika yeti ndo pari kutonzi kana tiri kurutivi rwaKristu nyaya iyi denga riri kutoona victory yakarejestwa kare kuburikidza nekufumurwa kwakaita diablos naKristu. Ndo chekutanga chinoda kubatwa icho chedu. Chimwe chatoda kuti tibate pastor dzokai pana Luke 11 verse 22. Luke 11 verse 22. Verse ndeya 22. Asi kana mumwe unomupfuura nesimba akamuvamba akamukunda, ipapo uchamutorera nhumbi dzose dzokurwa dzakanga achivimba nadzo ndokugovera izvo zvaapamba. Saka kuuya kwakaita Kristu kekutanga akauya kumurume uyo ane simba kure yadhiabhorosi nemweya yetsvina ndobva amukurura nhumbi dzekurwa nadzo. Ndozvataura Bhaibheri. Right. In other words, Satani haana kuuya kuzourayiwa. Akatorerwa zvombo zvaanoshandisa pakurwa. Zvaanoshandisa ndo zvakabvutwa zvese. Ndo zvakaingwa naKristu paakauya kekutanga panyika panapa. Saka zvombo zvinoshandiswa naKristu takazvidzidza pastor. Todaita revision. Kuzvidzidzo zviri kumashure ateerere kunana imba ndeani part 1, part 2, part 3. Patichapedza chidzidzo chinoichi mufundisi vachakupai phone number dzekuti mupinde mumawhatsapp group ekuti mugowana zvidzidzo izvozvo. But chimwe chakabuda chekutanga imwe zvombo zvaSatani anoshandisa force kumanikidza sezvaakaita vakomana vaya vaive mubani kuBhabhironi kuti namatai chidhori kana kuti motsva yenyu nemoto. Chimwe chacho anotyisidzira kuvhundutsira chaiyo fiye chaiyo yekuti unotoona kuti hazvina kumira mushe. Pamwe pacho anoshandisa urwere senzira yekumanikidzira. Muri kuona kuti Jobho aramba akamira pamberi paMwari. Satani akaenda next stage akati mirai timurove nemaronda muchaona anokutukai. Saka urwere imwe weapon inoshandiswa nani naSatani kuti vanhu vawe. Saka pari kunzi Kristu akauya ndobva akurura nhumbi dzekurwa nadzo dziya kubvisa fiye iyoyo
muvanhu, kubvisa kakutyisidzirwa kaya, kuiswa pachena kwekuti ubva wanzwisa kuti ndo zvinoita chero Satani. ndikarwara ndisatani arikuda kuti ndibve kuna Mwari. Exactly. Saka Satani zvafanana nekunge ashayiswa simba. Pari kujeka. Chimwe chaanoshandisa deception. Kunyengera. Kunogona kuitwa nenzira dzakasiyana nedzakasiyana, but zvimwe zvacho zvinonyanya kuwanika kunyaya dzekunamata. Verengai pana vaKorose 2. Verengai verse 18. vaKorose 2 vhesi ya 18. Munhu ngaarege kuvapo unokutorerai mubayiro wenyu namavune, nokuzvininipisa nokunamata vatumwa, achivimba nezvaakavona, achizvikudza pasina nokufunga kwenyama. Saka hanzi imwe area yaanotambira inyaya yekuti vision ndazoroteswa, ndaona chakati, zvese kuda kukuna vanhu achivanyengera. Saka bhaibheri riri kubva raexposa. Saka pane zvese zvinoshandiswa newakaipa pastor, kungave kumanikidza, kutyisidzira, urwere, tinofana kusara takaita sei sevanhu vaakuziva kuti ndo maweapons ake. VaRoma inobva yatibatsira. Iverenge tisatanzwa kambo pana Romans 8 verse 35 to 39. VaRoma 8 verse ya 35. Yes. Ndianiko uchatiparadzanisa norudo rwaKristu? Kutambudzika, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourawa zuva rose, takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete, pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Nokuti ndinoziva kwazvo kuti kunyangwe rufu, kana upenyu, kana vatumwa, kana vakuru, kana zvazvino, kana zvinouya, kana masimba, kana kwakakwirira, kana kwakadzika, kana chinhu chimwe chakasikwa, hazvingagoni kutiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu Ishe wedu. Zvese hazvifanire kuita kuti timanikidzike kusvikira titendere Satani atiite imba yake. Tinofanira kuramba takamira, ndo maturusi ake: urwere, rufu, njodzi, kuvengwa, kutambudzika nezvimwe zvese. Bhaibheri riri kuti sevatendi tofanira kuramba takamira. Tikangodaro bedzi tafanana nevanhu vari kumukurura hanzu dzake dzekurwa nadzo. Tinenge titori murwendo rwekukunda. Tombonzwa kambo. Ngatimbonzwa rumbo touya toenderera mberi nechidzidzo. Imba ndeyani part 7. Jara mangwanani mbeu dzozemutsa, jara masikati nemumaneru, mira kupupura nguva yekucheka, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, jara mukujeka, jara pane vute, usatye makore, basa ra Jesu, basa richapera, minda ichacheka, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, tichafara neku unza misumbu, enda nekuchema, jara kuna tenzi, kana nekushaya, kufadza kwedu,
kuti taripedza, achachingamiza, tichafara neku unza misumbu, unza misumbu, unza misumbu, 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 tichafara neku unza misumbu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 7. Toda kutenda muchikamu chapfuura pastor taona zvinodziirira kuburikidza neshoko raMwari kuti Satani abva atoratidza kuti uko ndafumurwa uko. But tauda kuenda chikamu chechipiri toone kuti totomboti zviri kuratidza kuti munhu uyu akagarwa nemweya wakaipa zvinoitwa nenzira ipi kuti asunungurwe. Hatisi kubva taida kudzidza process yacho yese, toda kungonokora zvishoma zviri mushoko raMwari kuti nyaya dzakadaro dzaisanganikwa nadzo nenzira ipi naKristu. Zvongotipa kaidea kekuti ndofunga zvinonzwai. Saka tati kwekutanga taona zvinotodziirira zvekuti Satani akatozvona nona ndafumurwa hauye kuramba tichitenda muna Mwari, toziva chokwadi kuti anoshanda sei. Tikaziva izvozvo tinobva tatongwarira, saka hatigone kuzokaruka taakuita zvinokoka patiri. But tauda kuenda pekuti toti atoripo kare, but munhu arida kuti achiva free, kana kuti vatendi vari kuona kuti pane mumwe wedu mweya wetsvina unenge uri kubata ushe, toita sei kuti asunungurwe. Saka ngatitange taona pazvaiitwa naKristu achidzinga mweya yakaipa zvaiitika nenzira ipi. Pana Mateo 8 verse 16. Mateo 8 verse ya 16. Yes. Ava madekwana vakauya kwaari navazhinji vaiva nemweya yakaipa, akabudisa mweya neshoko, akaporesa vose vairwara. Saka ndimai kumashure kwainoratidza kuti Kristu vakanga vari kumba kwaambuya vaPetro, atori manheru vanhu vaive nemweya yetsvina vaiwiwa navo, iye orayira neshoko, mweya yetsvina yobva yatoenda. Chinhu chataona kuna Mateo ikoko chapter 8 verse 31. Mateo 8 verse 31. Mweya yakaipa ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, kana muchitibudisa mutitumire kuboka renguruve. Encounter imwe Jesu yaakaita nemweya yetsvina ndo nyaya yaRegion. Vanga vatori toti kudi vakasangana kusango, tongoti kusango kwaive kudhemu, tongoti kudhemu vari ikokoko, ndobva atorayira mweya yetsvina ikabuda. Chinhu changoitika vari kusango. Pekutanga taona zvaitika ari manheru vari kumba kwaambuya vaPetro, ndobva atorayira neshoko, mweya yetsvina ikabuda. Pana Mateo 9 verse 33. Mateo 9 pavhesi ya 33. Mweya wakaipa ukati wabudiswa, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa vakati, hakuna kumboonekwa zvakadai pakati pavaIsraeri. Izvi zvakaitika futi panemwe nzvimbo paanga achifamba. Ngatichionai pazvakamboitika muchechi pana Mark 1. Ndaona muruda kutaura. Muri kuti kana muchiti muchechi muri kutaura nzvimbo kuti zvakamboitikira kumba kwaambuya vaPita, zvikaitikira kusango kumakuva kuya, kumakuva kuya, zvikaitika munzira. Pane pazvakaitika futi kuti munhu akabviswa mweya yetsvina vari muchechi. Ndopandauda kuti muende pana Marko 1 verse 21 to 25, moverenga neverse 39. Marko 1 verse 21. Vakapinda Kapenaumu. Pakarepo nomusi weSabata akapinda musinagoge akadzidzisa. Vakashamiswa nokudzidzisa kwake.
nokuti wakavadzidzisa somunhu une simba asingaiti savanyori. Zvino musinagoge ravo makanga muno munhu wakanga ano mweya wetsvina, akadanidzira achiti, tine mhaka iko nemi Jesu weNazareta, mauya kuzotiparadza kanhi? Ndinokuzivai kuti ndimi ani, muri mutsvene waMwari. Zvino Jesu akamurayira akati, nyarara ubude kwaari. Verse 39. Akaenda akaparidza mumasinagoge avo paGarireya rose achibudisa mweya yakaipa. Muri kuona kuti pekutanga taudzwa achibudisa mweya wakaipa muchechi, achiurayira kuti nyarara. Verse 39 ndobva yatoti akatozoenda futi nemumaraini Garireya rose paaisangana nemweya tsvina odi oburitsa. Saka zviri kubuda pandima idzi pasi ndezvekuti Kristu paaiburitsa mweya yetsvina zvaigona kuitikira kumba kwaambuya vaPetro, kana kusango kumakuva uko kudhamu, kana kuitika munzira vachifamba, kana kuitika muchechi, kana kuitika vari mumaraini eGarireya. Pfungwa inonobuda yakakosha apa ndeyekuti changa chisiri chinhu chinongoitirwa nzvimbo 1 kuti mweya yetsvina inoda muri pakati ndokuti idzingwe. Aiwa, ndiri kukunzwa pa ndiri kuda kuti nyaya kuenda kupi. Aiwa, ndiri kuti patinozosangana nazvo ka because tinoda kuti tienzanise because zvinhu izvi tiri kurarama mazviri kuti mweya yetsvina yodzingwa sei. Tatotanga taona kuti zvinoitwa kusaidi kwevana vaMwari, but taakuona kuti pazvaitwa naJesu aiita nenzira ipi. Aita akakaruka asangana nazvo manheru aidzinga, masikati aidzinga, kumba aidzinga, kusango aidzinga, munzira aidzinga, kuchechi aidzinga, kumaraini vaidzinga. Kureva kuti hazvina kwekuti imimi samufundisi akufanire kugadzirwa nzvimbo yekunzi uko ndokwatinonodzingirira mweya. Exactly. Patiri kuti kudzinga mweya yakaipa, vara rinoshandiswa mazuva ano nderekuti deliverance. Ndikuedza kureva kuti imimi mukoma rwodzi kana tiri kuteedzera zviri kubuda apa hazvinyatsobude zvakanaka kuti munogona kuadvertisa mototi mweya yetsvina ndichaidzinga musi wechitatu, uyai nevanhu, because zviri kuratidza kuti pazvaitwa naKristu chinhu chino ndoti kudii pese pese pachina dheti rinotsotsauka. It's not something pre-arranged. Hachisi chekuti mungafanoshambadzira kuti next week tine musangano wedeliverance wekudzinga mweya yakaipa. Hachisi chinhu chiri pre-arranged. Chinhu chekuti pachaisanganikwa naJesu zviri kutongoitika ipapo. Saka ndiri kuedza zviri kubuda muchidzidzo ndezvekuti tiri vatendi ngatinzwisisei kuti chinhu ichi chinogona kuitika zvichienderana neukama hwedu naMwari chero pazvasanganikwa napo. Uritori musi wekuchechi, mutori kumba, mwana wobuda mweya wetsvina, chinhu chinogona kutogadziriswa ipapo. Ndopfungwa yandandichida kuti ibatike iyoyo. Zvacheka. Pamaverenga uya adzingwa mweya wetsvina ari muchechi, abva anzi nyarara, ndobva mweya wetsvina dhimoni rarayirwa rikabuda. Pane chimwe chatinodzidza maitiro aiita Kristu chinotsimbidzirwa pana vaKorinde wokutanga 14 verse 40. Ndoda kuti vanu vaKorinde 14 pa40. Yes. Asi zvinhu zvose ngazviitwe nomutoo wakafanira, zvine mirayiro yazvo. Chimwe chaiitika paidzingwa mweya yetsvina, Kristu aisada kuti whether muchechi kana kupi zviite kakuzhangandira disorder. Zvaiitwa in an orderly way. Kureva kuti zviri kukurudzirwa vatendi nhasi tasangana nesituation yakadai haiitwe zvakabvanyanguka. Zvinhu zvese zvekwamwari zvinoitwa neorder. Ndosaka muri kuona mai vemuchechi aibva arayira nyarara. Zvanga zvisi zvekuti rimwe dhimoni riri kuchema nekuko, rimwe richichema nekuko, rimwe robva ranzi ndiwani robvunzwa nekuko, iro richidedzera nekuko. Hanzi no, especially muri muchechi vaKorinde iri kubva yati zvinoitwa in an orderly way. Unoziva kuti chimwe chauya mupfungwa mangu paverengesa vhesi iri. Satani akapuwa mukana
kazhinji kacho anosiya adivhaidha mhuri. Thank you. Kozi mukatendera dhimoni kutaura vamwe vanoti ndiwani, harimboti ndini Satani. Haridaro. Anogona kukuudzai kuti ndini Silivia. Handiti vazvona. Atokuvenganisai namaini Silivia, hamuchatoonani. Ende pamuri kutaura pastor ka, ndinotori nemakeso andakatombopiro ekuti munhu anoti pastor ndinamatirewo handizive kuti chavanorwa neni nemhuri yangu chii. Mugona ndiri munhu anotozvitamburirawo, ndinoshandira vana vangu nemaoko angu. Uti chii chaitika? Onzwa zvino izvi pane mweya uri pamwana wangu uri kutoti hatimusiye kusvika yaanyama, ende uri kubva watodudza kuti wakabva kumhondoro. Saka muri kuona chitsotsi chacho. Saka kumhondoro munei muchitoziva kuti kuna gogo ariko kana kuti baba mukuru. Saka muri kuona kuna Lancelot. Saka muri kuona Jesu aibva ati saka zviri kunzi zvaitika zvinhu izvi. Tiri kutodzidza mushoko raMwari. Hapafanire kupiwa mukana Satani, nekuti Satani anotonzi munyepi. Anotonzi anonyepa. Saka maiona Jesu aibva ati saka sevatenda hazvidi kuti pari kuitika nyaya idzika poratidza kuti pane kuzhangandira ruzha, mumwe ari kuchema nekuko, mumwe ari kudeedzera zvakati, then wacha ari kutungamira masevhisi aya otoita kunge ari kupromota ruzha urwu kutoti ndiwani zvazodii wabvepi. Hanzi hatidaro sevatendi. Zvabatika kama hanzi zvine mirayiro yazvo kureva kuti zvine maitirwo azvinofanira kuita. Akanaka. Chidzidzo chedu chanhasi chinogona kusanyatsopedzeredza but chiri kungonogaidha kuti uone kuti muchiri safe, because mukasaita nemirayiro iyi munosiya matodivhaidwa, imwe muchifunga kuti madzinga mweya wakaipa unotosara wagara, because ndiwo chakuudza kuti manje hatisi kutozobva, tiri kutozobva yaanyama matovengana. Pane pamwe pandakamboona kuti vanhu vanga wawandirwa, sorry ndio chizofa nezvavataura. Vaitaura vaiti mweya wechinongo abuda. Saka pane mumwe akadeedzwa aifungirwa kunzi ndofunga ane mbiri mukunamata. Saka paakangopinda mumba muyamo uye anga abudirwa akabva ati maiwe kani taakutsva mukona manje takasikwa nekuya kanimazori manje zvikanzi dai pasina uyo apinda uyo taakutsva kani taakuenda patichadzoka. Saka muri kuona zvinoita mweya tsvina inosiya yakuitai kuti mufunge kuti uyo kauyo ari chimwe chiyero. But Bible rinobva ratotaura kuti Satani munyepi. Idhirama rinenge richiitika chinokonzera kudaro vanhu vasiri kucherechedza mirawo yazvo kuti zvinoitwa nenzira ipi, muri kutaura, muri kutendera ruzha, muri kusiya pachitaurwa muchidii. But chinonyatsozoita kuti riende chii? James 5 verse 16. James 5 verse 16. Verse ya 16. Yes. Naizvozvo reururanai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwomunhu wakarurama kune simba guru pakubata kwako. Saka chinozobatsira kuti mweya wetsvina ubve, vatendi vanamata Mwari nesimba rake orayira. Saka kunamata kwomunhu ane kutenda. Saka pandiri kunyanjoda bedzi ndepekuti prayer. Alright. Togona kusapedza edu muchidzidzo chino kuti prayer yacho inenge yaitwa nenzira but munamato. Ndinoda kuti ndibvise zvisiri zvinodzinga mweya wakaipa. Ndinoda kubvisa mafuta. Alright. Ndinoda kubvisa mvura pastor. Ndozvandangoitira tikonzentrate pakuti zvinobva kuburikidza nekunamata. Hazvibviswe nemafuta, hazvibviswe nematombo, hazvibviswe nezumbani. Alright. Apa ndakutaura semunhu akakurira kumusha, munogona kusaandastenda sei ndati zumbani. Hazvibviswe nekuzorera sauti kutsoka kwevana. Alright. Hazvibviswe nekunatira. Kuvharira mwana moisa kana vhiksi mumvura inopisa. Alright. Hazvidzinge mweya yakaipa. But manamata chanyatsodzinga chii? Jude 9. Okay. Jude 9. Naona muda kutaura munozotaura. Jude 9. Yes. Asi Mikaeri mutumwa mukuru nguva yaakarwa naDhiabhurosi akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, asi akati Ishe ngaakurayire. Nyaya iyi tinoiziva iyi ndepamutswa wamutumbo waMozisi. Right. Satani ndobva atowanikwa aripo, Mikaeri anova Jesu akumutsa Mozisi. Zvinonzi chakadzinga Satani kuti abve. Kristu akangoti Mwari ngaakurayire ubve.
kureva kuti Mwari ndiye anodzinga. Ndiye anodzinga. Kunyange tichizedu kuti Mikaeri ndiKristu ndiMwari, but akada kutipa muenzaniso kuti iye kunyange aine simba akaita unga asina, kwakuti Mwari Baba ngavakurayire ubve. Paringobuda kafomula kekuti tiri vatendi, simba chairo harizi matiri rinodzinga mweya yakaipa, tinorikumbira kuna Mwari. Mwari ndovodzinga. Saka chinoda kubatwa ndechekuti hazvizi mumunhu zvinodzinga dhimoni. Angave mufundisi kana anonamata sei, hazvizi mumunhu anamata. Ari kudzinga ndiMwari. Patsimbidzira ipapo pasi. Ipapo pakakosha vateereri, nekuti zvinhu zvitiri kurarama nazvo, tiri kusangana nazvo. Ngatinzwisisei kuti pari kunzi vanhu ngavatendeuke, vareurure zvakaipa zvavo, ngapanamatwe, asi anodzinga ndiMwari. Yes. Hakuna munhu anofanira kuzosumuka ipapo kwakunzi ningi ndiye akaridzinga. Simba rinodzinga Satani, rinodzinga mweya wakaipa mumunhu, isimba raMwari. Toti mweya wetsvina waenda. Pawabva paya munhu uye akufanira kurarama sei? Zvakazarwa 12 vhesi 11. Zvakazarwa 12 pavhesi 11. Yes. Ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo, havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Toda kuzosvikoenderera mberi pandima iyi. Tione kuti munhu mweya wetsvina ukabva anofanira kuchidii pasi? Ungogara here? Ndodzidziso iri mubhaibheri here? Toda kunzwisisa kuti panofamba sei. Vateereri tiri pachirongwa imba ndeyani part 7. Regai timbonzwa rwiyo toyeuya toenderera mberi.
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 7. Mufundisi vanga vativerengera kuna zvakazarwa 12 vhesi 11 inonzi vakamukunda neropa regwayana uye nekupupura kweshoko kwemiromo yavo. Ndopatatati pastor, dzidziso yemubhaibheri painosiyana nezviri kunyanya kuitika mazuva ano ndepekuti mazuva ano zvakanyanya kukurumbira ndezvekuti vanhu vanogona kuenda, ngatishandise mifananidzo yezvipatara, kuti kune chipatara chakati woenda wotonorapwa wodzoka. Mazuva ano vatendi vanogona kuenda kunzvimbo inenge yashambadzirwa otodzoka achinzi mweya wetsvina wabuda, otokondinya hake neupenyu hwake. But bhaibheri rinenge riri kudzidzisa kuti 1, wadzikinurwa neropa raKristu, kutenda muna Jesu. Iwewe wacho unokundawo wakaipa nekubva waengaged pashoko raMwari. Amen. Pabatsire ipapo ndononge panoti nzvenga sevatendi. Unongonzwa inzi batsire mwana wangu ane mweya wetsvina, zvikapera kudaro hapana kunamata kuri kuitwa, hapana kuchechi kunoendwa, hapana evangelism iri kuitwa. Munhu ari kungo zviri kuita kunge zvinonzi Mwarika ari kunge ndoti chiko zvekunge munhu angonobayiwa jekiseni hosha yopera zvatopera. Ipapo pane point vateereri pari kunzi ngatinzwisisei kuti kana tiri tichitaura nenhau dzemweya yakaipa ihondo itoripo. Saka mweya wakaipa unodzingwa naJesu. Saka chakakosha ndechekuti imimi vacho newacho ari kunetswa nemweya yakaipa, tendai kuna Jesu, zvipirei kuna Jesu, muzvimisire kuteera nzira dzake. Ndochekutanga. Kana Mwari vakuitirai nyasha, mweya wakaipa wadzingwa, hazvi zvekuti chidzokerai mungonorarama sezvamaive kudhara. Aiwa, ndo pavari kuti hazvifanani nemunhu angonorapwa kuchipatara wodzokera kumba kuti zvapera. Munofanira kukondinya muukama naJesu muchitungamirirwa neshoko raMwari. Exactly. Because kakawanda kekuti munhu abatsirika. Uchimuti komadii kuchiita zvidzidzo, mutore danho riri next mubhabhatidzwe. Anobva atongomira. Sekunge munoona sekunge vari kuti toda kuyuza Mwari, ndoda kushandisa rechirungu, kungoshandisa Mwari kuti avagadzirisire dambudziko zvapera. Zvatopera. Kuratidza kuti ivo havanei neukama naMwari, handiko kudzidzisa kwebhaibheri manje. Saka patauda kupindura pastor ndepekuti vanhu vakanamata Mwari ndiye anodzinga. Pane here specific person anogona kutosara akuzikanwa kunzi kana iri mweya yetsvina endai kuna Gift Rhodes. Musakurudze kuramba toda kumboona because kunogona kudaro kuine zvipo zvakadaro. Saka zvandoda kuti muite, pane tsamba dzamuchaverenga dzakati rebei. Pandakadziverenga ndaiteerera ndichida kutsvaga kuti pane here panonyatsa kubuda kuti pane chipo ichi chedeliverance, chekungodzinga mweya yakaipa chinogona kutonzi china nhingi. Saka ndaedza kuteerera, saka ndoda kuti muverenge vateereri vanzwewo manzwire andakaita ini. Ngatange navaroma chapter 12 verse 6 to 12. Varoma 12 kubva pavhesi 6. Tine zvipo zvakasiyana patakapiwa nyasha napo. Kana kuri kuprofita, ngatiprofite zvakaenzana nokutenda kwedu. Kana kuri kushumira, ngazvionekwe pakushumira kwedu. Kana kuri kudzidzisa, pakudzidzisa kwedu. Kana kuri kurayira, pakurayira kwedu. Unopa ngaape nomwoyo wose. Uri mukuru ngaabate nokushingaira. Unoita ngoni ngaaite nomufaro. Rudo ngarurege kuva nokunyengera. Vengai zvakaipa, namatirai zvakanaka. Kana ruri rudo pakati pavatendi, danai norudo rukuru. Pakukudzana, tungamiriranai. Regai kuva nousimbe pakushingaira. Pisai pamweya, batirai Ishe. Farai patariro, tsungirirai pakutambudzika, rambai muchinyengetera. Iyi ndo list yekutanga inotaurwa zvipo zvemweya naPauro. Pandaiiteerera inini vateereri, handina pandakanyatsoona pari kuita pinpoint. Pari kutaurwa nengoni, anodzidzisa, anobata vaenzi zvakanaka. Hapana pari kunyatsoti
ane chipo chekudzinga mweya yakaipa. hapana panyatsobuda kudaro Alright. richimenshonwa. Hande pana Vakorinde wekutanga chapter 12 verse 4 neverse 7 to 10. Vakorinde wekutanga 12 vhesi ya4. Zvino marudzi mazhinji ezvipo aripo, asi mweya ndomumwe. Vhesi 7. Asi mumwe nomumwe unopiwa kuratidzwa kwomweya kuti vose vabatsirwe. Nokuti mumwe unopiwa nomweya shoko rouchenjeri, mumwe shoko rokuziva nomweya iwoyo, mumwe kutenda mumweya iwoyo, mumwe zvipo zvokuporesa mumweya iwoyo, mumwe kuita mabasa esimba, mumwe kuprofita, mumwe kuzivisisa mweya, mumwe marudzi endimi, mumwe kududzira ndimi. Pandateerera futi hapana pazviri kunyatsa kuti dyo kuti Mwari ari kuita kunge ataura chipo chakangomirira deliverance, chekungodzinga madhimoni nemweya yakaipa chete. Alright. Imwe list yandakaona yaPauro iri pana vaEfeso 4 vhesi 11 to 14. Iverengei zvakare. VaEfeso 4 vhesi ya11. Zvino wakapa vamwe kuti vave vaapostora, vamwe vaprofita, vamwe vaevhangeri, vamwe vafudzi navadzidzisi, kuti vatsvene vakwanisirwe basa ravo rokushumira norokuvaka muviri waKristu. Kudzimana isu tose tisvike pavumwe hwokutenda nokuziva mwanakomana waMwari, napamunhu wakura, napachiero choukuru hwokuzara kwaKristu, kuti tirege kuramba tichingova vacheche, tichizununguswa nokudzingwa nemhepo ipi neipi yokudzidzisa nokunyengera kwavanhu namano kuti vatsautse nokunyengera. List iyi futi haina payati dyo, but zvatozotaurwa apa zvatozonzi no kuti vanhu vasarambe vachidheererwa nemweya yetsvina vasiri kunyatsoziva zvinoita sei. Mwari akatoisa zvipo zvekudzidzisa neuivhangeri kuti vatsvene vakwanisirwe basa raMwari uye vagone kuziva zvinodiwa. Saka zviri kuita kunge pasina mubhaibheri panonyatsoti dyo kuti Mwari akasiyira ngana nangana kuti ndo vane chipo chekungodzinga mweya yakaipa chete. Chiri kuita kunge zvinonzi simba iri rinouya pavatendi rakanobatana nekunamata kwemunhu nekuteerera Mwari. Amen. Kuti ndatsanangura zvakanaka. Muri kutsanangura zvandirangaridza kumashure. Pane patakamboverenga kuna Ruka 9. Okay. Jesu achituma vadzidzi vake yes, yeah. Anoti ndakupai simba pamusoro pemweya yakaipa. Saka vakaenda zvishuwa vachidzinga madhimoni. Right. Vakatodzoka vachipa maripoti kuti mweya yakaipa inga ichitiza. Muchapter 10 yaRuka 9 yaRuka iye ndizvozvo panotumirwa 70 dzanhengo dzesangano dzaari kutuma idzi kuenda nevhangeri. Anovapa zvakare simba rekunodzinga mweya yakaipa. Ende zviwa vakafamba vachiita sei? Vachidzinga mweya yakaipa. Yes. Akuenda kudenga pana Mark 16. Right. Pane paanoti iye endai nevhangeri. Right. Muparidzire vanhu muchivabhabhatidza. Right. Zviratidzo izvi zvichateera vanotenda. Muchadzinga mweya yakaipa. Yes. Ipapapa pesa apa nekune dzimwe nzvimbo tinoona kuti basa rekudzinga mweya yakaipa harisi kunzi nderevafundisi chete. Thank you, Pastor. Mabva matosvika paconclusion yakakosha. Vatendi vari kunosarenda zvavari kutarisirwa naMwari kuita, vozvisarenda pamunhu mumwe chete. Yeti chinhu chiri kutarisirwa kunzi pavatendi pavari kushingaira muukama hwavo naMwari, zvinhu izvi Mwari achavaitira kuti mweya yakaipa idzingwe. Unoziva kuti waburitsa nyaya yakanaka apa Gaston. Vanhu ngavazvizive kuti kana zvichinzi vatendi hakusi kuti munongora kana kuti andekwa nenge takanzwa kuti kune munhu ane mweya wakaipa toda kunoudzinga. Zvinototi muri mubasa rekufambisa vhangeri. Kuna vamwe vakomana vakambozvitirayaka vaya vanonzi vana vaskevha vekuna mabasa vachida kudzinga. Saka pavanosvika ikokoka ivo havasi kufamba nevhangeri. Vakusvika kuti muzita raJesu anoparidzwa naPaul
buda. Saka kubatanidza pfungwa yamataura pasi ndosaka maona chikamu chapfuura chiya tichiti kuna Kristu nyaya yekudzinga mweya yakaipa, it was not a pre-arranged thing. Haugone kutoti tanzwa kuti kwanhingi kune mweya yetsvina handei tinoidzinga, and haugone futi kudeedzera kuti vese vari kunetswa nemweya yetsvina muuye musi weFriday kana musi weMonday ndinei ndichiidzinga. Handizvo zviri kubuda mukati mechidzidzo. But makambosangana here nemavara yapastor ekuti kuhaka kuhaka ya ivara rinotaurika panyaya dzekunamata. chii chinei chichitaurwa kuti kanza anohaka zviya zvekuti masvika panzvimbo pane munhu ane mweya wakaipa onzi ndauye mandiri inini, saka ndizvozvo pagona. Saka muchiona kuti zvinhu zviya zviyaka taakutojairira kugara nazvo, but hazvina pazviri mushoko raMwari. Hapana panohakwa mweya mushoko. Aiwa, nekuti tatanga tadzidza kuti mweya yetsvina masimba anopfuura simba revanhu. Saka hapana pekuti unoti dhimoni riri muna nhingi ndoda kurihaka ritange raya mandiri, kana rauya mandiri ndari haka ndozoriendesa. Kana nyaya dzekudzura, makambodzinzwa kudzura kuti pane chinhu chakakandwa mumunhu, inonzi pane mweya wetsvina uri pana nhingi. Saka munhu ina handinyanyozvifolowa, but mukutaurwa kwazvo munhu anobva aita maaction ekunge pane chaatozvomora kubva pauri. Chinoichi chinzi mweya wetsvina, handiti chobva chanzi chauya paariye iwewe waright. Iye hanzi ndiye anozoziva kuti odii nazvo. Bhaibheri harisi kuburitsa kudaro. Saka tsimbidzirai patapedzisira pastor kuti muvatendi tiri pabasa revhangeri. Zvinhu zvikasanganikwa nazvo izvi Mwari anopa simba. Muri kuburitsa pfungwa yekuti kana paine chiri kuvhangeri riri kufambiswa, mweya yakaipa irikuda kudisturba kufamba kwevhangeri, yaita chibingaidzo munzira, ipapo vari kufamba nevhangeri zvisinei nekuti ndivanani, vanopohwa simba naMwari rekudzinga mweya yakaipa. Ndizvozvo, because takamirira kuzoparadzwa kwemweya yetsvina pastor. In the meantime chiri kuemwa naMwari uye chinofanira kuitwa nevatendi kubvisa nhumbi dzaSatani, nzira dzake, kumufumura. Hapasi kunzi mutsvakei paari muite confrontation, but iye akauya kuda kusikodzimaidza kufamba kwevhangeri, Mwari anopa simba. Saka ndoda kubatsira vanhu pastor. Ndakanzwa umwe achitaura neni achiti pastor, ini ndiri kunzi kuchechi kwedu hanzi hakuna simba rekudzinga madhimoni. Munhu aitotaura neni ndobva ndakurukura naye ndikati munonamata sei, ane zvaakatsanangura. Saka kune vane mibvunzo yakadaro yekuti anenge achisangana nevanhu vari kuti kwedu kunodzingwa madhimoni kwenyu hakudzingwe, maybe ngazvijeke kuti vatendi vakapiwa simba iri, but chinogona kuita kuti kwevamwe kuite unge kusina simba. Ndofunga inyaya yekuti havasi kuadvertisa kuti uyai nhasi tichaidza, amene ndotsanangura sei, because vatendi vese vakapiwa simba iri, but hazvizi muvatendi kuti vaite masevhisi akangomirira kudzinga mweya yetsvina. Inofanira kutodzingwa kana ine chairi kudisturb. Very good. Hazvimo mapadzidzisa. Hazviitirwe service kutoironga kuti ndeye kudai. Asi mweya yetsvina ikauya ichida kudisturba, Mwari simba iroro. Ndobvunga pajeka. Saka magumo emweya yetsvina achavapi? Matthew 24 verse 30. Toda kupedzisa pastor. Matthew 24 verse 30. Apa taona munhu asunungurwa akuita vhangeri, mweya yetsvina ichadzoke kwaari. Saka zvichazoguma sei? Matthew 24 pavhesi ya 30. Ipapo chiratidzo chomwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Zvino marudzi ose enyika achachema achiona mwanakomana womunhu achiuya pamusoro pamakore okudenga nesimba nokubwinya kukuru. Chichatanga chaitika vateereri, it is the second coming of Christ. Ndo patinotorawo zita rechirongwa chinechi, patinoti the second coming of Christ. Ndo pane hopu yevatendi vose yatinoti climax. Hanzi Kristu paachauya ane kubwinya kwake, ndo patinoziva kuti vatsvene vanenge vari vapenyu nevakafa vamutswa vachaenda kudenga vonogara naKristu for 1000 years vari ikoko. Matthew 25 verse 41. Matthew 25 pavhesi ya 41. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe,
ibvai kwandiri imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirirwa dhiabhorosi navatumwa vake. Saka moto wegehena unozouya after 1000 years uya, bhaibheri kutotaura kuti wakagadzirwa Satani nevatumwa vake, ndo vatiri kuti madhimoni, ndo yatiri kuti mweya yetsvina. Saka iye zvino vakafumurwa, mastrategy ava akaiswa pachena, but vachiri kurarama, ende ihondo iri kuenderera, vanoda kutora vanhu sedzimba dzavo. But after 1000 years Jesu auya aenda nevatsvene kudenga, mweya yetsvina, Satani nengirozi dzake vachazopiswa. Gehena rakatogadzirirwa ivo chete, but unfortunately kune vachanotsawo navo, but ndo vakagadzirwa gehena. Verengai zvakazarurwa 20 verse 7 na 10 mobva maoneka vateereri. Zvakazarurwa 20 pavhesi ya 7. Zvino kana makore ane 10 apera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake. Zvino dhiabhorosi wakavanyengera akakandwa mudziva romoto nesuferi pane chikara nomuprofita wenhema kuti varwadzwe masikati nousiku nokusingaperi-peri. Yes, onekai vateereri. Vateereri, tinoda kutenda nekuva nesu muchirongwa tichidzidza imba ndeyani iyi part 7 mataisirwa pachena kuti kune vatove mazviri vakaitwa nhapwa naSatani vari kunetswa nemweya yakaipa, Jesu musununguri, simba ririko. Hazvidi kunotsvaka umwe munhu mutendi kwaari, akanga azvininipisa kuna Mwari, manamata neari kunetswa wache, mese mabatana kuna Kristu. Mwari ndiye anodzinga mweya yakaipa. Imi musara masununguka, sunungukai pauranda hwemweya yakaipa, Mwari vachikubatsirai. Tibatei panhare dzinotevera 0716 452 086 0716 452 Mwari vave nemi. Tisangane muchikamu chinotevera. Umtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese aisha Mwari ndinotondera Kalvari nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo ndomboni wikende ndimwemo otungamire tenzini etungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini etungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwe moto
titi linokutungamira